How do you bad? How do you mad? Yes, for the top class. Asimile ipapo vachaona kuti takaloda mabhazuka nakapupi hatikwate museve kana kuti puti tovasiya vari mhandire nemaputi muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zati timwe namazendeke muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zati timwe namazendeke ndiri king unge King Kong ngoma dzangu dziri kupisa ku Hong Kong vanakirwa ndisiwe Hong Kong ndindi ndiri kudiwa selebore Billabong ndiri deadly kuitonge corona inzwa mabhazi ari kuda muforoma mudhava udzindodyisa maifama zvedu ndezvamwari muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zachidhemwe namazendeke muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zachidhemwe namazendeke ita tiende tarongedza mukwende pakudiwa vakashinga kwete kuti mukwende kubva kumasvingo kubata ingirende ichipiga etatoni bini judgmende hatimire ipapo vachaona kuti takaloda mabhazuka nakapupi hatikwate museve kana kuti puti tovasiya vari mhandire semaputi muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zachidhemwe namazendeke muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zachidhemwe namazendeke ndiri king unge King Kong ngoma dzangu dziri kupisa ku Hong Kong vanakirwa ndisiwe Hong Kong ndindi ndiri kudiwa selebore Billabong ndiri deadly kuitonge corona inzwa mabhazi ari kuda muforoma mudhava udzindodhisa mainfama zvedu ndezvamwari muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zachidhemwe namazendeke muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza tichiudza mukwende tiri kupisa zachidhemwe namazendeke takura mukwende nguva tiende tichiudza mukwende zachidhemwe namazendeke takura mukwende nguva tiende tichiudza mukwende zachidhemwe namazendeke. How do you bad? Bingo Production. How do you mad? Yes, for the top class. Which one? But